Winky D anga asikwa hatina kuona kana badge kana boots yake kwa Kartel. What is happening Zimbabweans? Hello guys, how are you? My name is SGP. Please, kana usati subscribe ku YouTube channel yangu. I beg you, ndotokumbirisa kuti musubscribe ku my YouTube channel. 2025 I am back. Yes, utano wambenge uchizunguzika, but I am trying by all means to stand on my feet. Anyway, today, one. We need to discuss, we need to talk about this because this is very, very important. Guys, I want to ask you. I was watching live show Vybz Kartel. Yakaita of recent, I think it's 2 days ago or a day ago. Atina kuona kana sign ya Winky D kuko. Takatarisa kuti Winky D ano respect wa achinzi Winky D ndicho chibaba che dancehall ma Africa. Why was he absent? Why tisina kumuona? Can somebody explain to me why tisina kuona Winky D? Takaona Stone Boy kana kuti Stone Boy weku Ghana. Inina hangu yansuda kurova yembwa ndakaviga mpenyu. Ndikona wange muZimbabwe chiri kupanana zimwe mbiri dzenhema, tiri kukwidzana ndege dzemashanga. Do you remember maskandals ekuti vanhu vaipiwa madegree kumusoro? Vanhu vanopanana madegree. Who remembers that? I think yatove culture yedu in Zimbabwe yekuona vanhu vasiri worth it. Because looking at the situation iripo yekuti Vybz Kartel anga in first ever show yake yakaita abuda mchi abuda mjeri. Taifana kuona the representative of our nation of Zimbabwe. Alright, Zimbabwe zvayo. Winky D was supposed to be there. Remember kuti dancehall yatinoita in Zimbabwe, it was derived, it is inspired by Jamaica. Then to vatashaya Winky D kukwa, to vatashaya ma prominent dancehall artists that no temper now. Can somebody explain to me kuti zvinhu zvatiri kuita muZimbabwe zviri legit here? Mbiri nedzema mabhachi embiri atiri kupfekedza varume ava. Is it legit? Ndiri kuona kunge muZimbabwe tiri very, very delusional as a nation. Tiri kurarama mukaplanet kedu kega katakazvigadzirira, oro tiri paka island kedu tega katakazvigadzirira. That's what I think. Because I can't believe it in our time, in our generation, tina Winky D. What no praise her so much. Winky D has a day, Winky D has a day, Winky D has a day. But Winky D has kumuona. Winky D has kumuona. Mama big events akafana neyange iripo ya Vybz Kartel. Singambode kuenda kana kure cheko. Winky D muno mu South Africa chamcham. Asati collaborate. Pano pamadziro pano. Atisati amuona ita collaboration. Winky D arisi artist re muZimbabwe chete. Arisi artist aisi mbeva yemumusha here Winky D. Ngatiburirane pachena guys, ngatimboyanzoudzana ichokwadi because zviri kubuda pachena zvega. Zviri kubuda pachena zvega. Winky D haasi kuwanika kunhu kwaanofanira kunge achiwanika. What is going on? What kind of a president asingawanike ku State House? What kind of president asingawanike kuma events anenge aine amwe ma presidents? Imagine our president obva hanzi ndiye chairman SADC. Right now we know that our president Comrade Emerson Mnangagwa is the current chairman of SADC. Obva hashayikwa kumusangano we SADC. Kana dobva hashayikwa kana kune mumwe musangano we UN kana kuti we my head of states. Obva hashayikwa kwa kwabudikira hako mukomana. Kana kuti kobudikira malema. Saka guys, I need some answers papa kuti tinyatso inini pane concern yangu kunyanya ndepekuti the information yatiri kufeedana in Zimbabwe ndechokwadere. Sure vanhu ava tiri kuti ma icons e dancehall in Zimbabwe, are they really worth it? Do we understand what it takes to be called an international artist? Is Winky D an international artist? Ndikuona kunge tiri kumanikidzira vamwe vanhu zvinhu zvavasingatombodi, imwe recognition yavasingadi.
Those are online. It doesn't make sense because I think in 2025 takufana kusunungura njema. If I still remember Winky D ndiye akatemba song yoto njema. Because you can sense it. Mumadaya hada anosapota Winky D kuti pane pamwe pekuti Winky D anenge asina credit, but they still go on to credit him. Of course those are munhu munenge muchida munhu, but pane pekuti munhu anopezera akutonyara kuti zvandiri kupiwa nevanhu izvi kaizvi hazvisi zvangu izvi, or I don't deserve this. Saka ineni, that is my question yekuti why was not Winky D there at the recent mega show yakaitwa ya Vybz Kartel? Why did we go on to see Stonebwoy? Besides kuti Winky D akapiwa rimwe zuku award raakapiwa amene rainzi raitwa necheko ku West Africa, ndakuona kunge zvainge zvine kakushotesana mukatoro, zvaive zvekushotesa ivo vana Stonebwoy. Because Stonebwoy is an international artist. Akaita ma collaborations are well known internationally. Kuna na America ana ma collaborations, ku Jamaica ana ma collaborations, South Africa ana ma collaborations. Stonebwoy is everywhere. So Stonebwoy deserves to be called an international artist, and he deserves to be called the king of dancehall in Africa as far as I can see. Alright, what are the facts? I was watching my YouTube, my Facebook comments. Winky D anova stage. Chakati. Winky D ambokombe wafuna Burna Boy. But you can see the work talks. Basa ndoro notaura. And our comment section kwa Winky D wara pa my latest projects kana ma old. Uone kuti ndevapi vanhu vari kukomenda from the international space, from the international community, from the continental community. Is he getting recognition? Because pane kamwe kakujairira katana kuma Zimbabwe kekunyeperana, because kuna vanhu vakarealize kuti kuna Zimbabwe kai information hainyatsofulowe zvakanaka. Access to information hatina, maZimbabweans mazhinji havana access to information. Saka these people are taking advantage machinyepera vanhu zvinhu zvisiku. That's what I came to see, or came to realize kuti ndo zviri kuitika. Kune vanhu vari kunyepa, vari kufambisa manyepo. Imagine. Winky D was supposed to be there. This was supposed to be something big. But now we realize the truth. Winky D, yes, he's a very good artist, but ane level rake. Iro level ramakanga muchimuisa iro. We went on to see mashows acha ari kuti even nema artist edu emuZimbabwe. Unoona kuti vakaenda kunze kwenyika vanonoperformera maZimbabweans. So to conclude this, the truth is Winky D guy, the artist redu remusha. Ndiwe musha. Chero mukanituka chero mukadi. Ma results ari kungotaura ega. So guys, I don't know kuti what's your take on that, but this is my conclusion kuti Winky D achiri kure nekurecognizwa as an international artist, and pana Stonebwoy asati asvika. Thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe. Please msanzigire hasha inini ndipenda kakufadza izvo zvikadzikisa rendi yenyu. Rendi kutongodiwa yaJanuary. Kana usina kuseva mari kai atongori ma1 ako. Rendi da kubhadharwa. Thank you so much guys. Please share this video and let me know in the comment section what do you think. Give me your opinions in the comment section. Thank you so much. My name is SGP. Share this video, subscribe and ring the notification bell kuitira kuti rambe chikupai manyama content. Thank you so much. Muve nezuva rakanaka.